G.B.C ngoma zangu dzirizi kuzesa guys musa Zesa gore nyowan ndoripinda nezvinyowan ndiri muchinda mumusoro mune jinja ndini ndozvichinja wagwa nemaelda ngoma dzangu ndidzo dzine order 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion werenga nekuti muri wangani wese wanondifarira saka wagwani ndini ndinotangidza kafashion saka mese ndati inga muri wangani ku 2023 ndebudemo ndoda kungoramba kungosaremo ku 2024 ndingoriyo mongosvika mandiwana ine ndiriko 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion ndoda kungomhanyira kumvureni ngoma ndidzo dzandinokureni mundibikirawo kwete mutakureni ndimuratidzo kuti ndinodhureni ku 2022 ndabudeyo ku 2023 ndingorimo ku 2024 ndiriko mongosvika mandiona kachiriyo 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion werenga nekuti muri wangani wese wanondifarira saka wagwani ndini ndinotangidza kafashion saka mese ndati inga muri wangani ku 2023 ndebudemo ndoda kungoramba kungosaremo ku 2024 ndingoriyo mongosvika mandiwana ine ndiriko 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion 2023 gore nyowan 2023 ndongopinda nezvinyowan 2023 saka mese ndati don't worry 2023 ndongotangidza kafashion